vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri murume ane makore 28 years ekuberekwa. Ndinodawo kureurura kuti it was about 3 years ago apo pandakaita best man for this other guy wekuchechi kwedu, but tainge tisiri zvedu like my best friends. Saka akangosarudzawo kuti inini ndinge ndichizova best man pamuchato pake zvewo zvekuchechi. So zvadaro mukoma zvakazoitika ndezvekudai. Unfortunately inini ndakabva ndazorara nemudzimai wake. Everything that happened, it happened too quick because ipapo pavainge vachiita wedding preparations avo, inini sezvo ndainge ndiri inini ndega, ndainge ndiine motikari pavaperekedzi vake, so I used to help them out a lot. Saka pane pamwe paakabva azondifonera akabva ati, sha, ndinokumbira kuti unge uchimhanya, unge uchienda mutown because gulezi vako vari kuti vane zvinhu zvavatenga. Saka we were asking if it was possible kuti uende kunova pick up. So when I arrived in town, ndakatoboyekana. Munongoziva vanhukadzi because I thought kuti sezvandainge ndaudzwa nethe guy kuti ndichatosvika munhu atopedza shopping dzake, but vainge vasati vapedza shopping. So we started moving from one shop to another, kudzamara kunze kwatovira. And munongozivawo traffic kana kwavira kuti kana uchibuda muHarare anenge atori makwikwi. So I was taking her back to her parents' house. By the time that we got to her parents' house, dzainge dzatova kuma-7 and it was really late at night. So pandainge ndava kuda kudriva ndichipinda mustreet ravo, akabva ati kumba kunotobohwa. Ndikabva ndati ko kunogobohwei? Akabva angoti mastresses, tine mamwe mastresses asingaiti. So is it possible kuti umbodriva around so that I can just free my mind? Ndikabva ndati paripo. So she wanted to relieve her stress. Ndokubva ndangodriva ndikadriva, but akabva azondidirecta manje. Ndokubva ndazotanga kudriva mune imwe street, and that street it was too quiet, dead quiet. Then when we reached at the end of the street, ndikatoona kutoti tainge tatobata kamwe kachisango. Ndikabva ndati should I make a U-turn? Akabva ati no, drive even further. Ndokubva ndatanga kudriva muchidust road muya kutosvika tatopinda musango chaimo. So I looked for a place pekuti ndinge ndichizoita U-turn because tainge tava kutoda kuti unobata imwe highway, but yainge ichiri nechekure. So ndakati ndichiita U-turn, ndichida kutanga kuita U-turn, then ndopaakabva azongondibata ruoko rwangu. Munhu akati andibata ruoko rwangu, then I looked at him, akabva atanga kuchema. So ndakabva ndamubvunza kuti ko uri kuchemei? Iye akabva ati sha, I just discovered kuti pandakatanga kutiita my fiance, iye ainge atori neumwe musikana wake waainge achidanana naye. So these people hakusi kunzi vakabva vazorambana that same time, but iye matauriro acho akazviita akati vanhu ivavo vanenge vakatoita gore rose vachidanana. So when that ex paakanzwa kuti ex-boyfriend was about to get married, ndopaakazoita reach out to this girl akati ndine confession yangu yandiinayo yandinoda kukupa iwewe. I know kuti wakanditorera munhu wangu, but I want you to know kuti takazotoita gore rose tichitorarana, and aitondiudza kuti aitoda mwana, kuti tinge tichiita mwana before you could get married to you. Saka ndo zvainge zvichimurwadza. Ndikabva ndati idzi dzawira mutswanda, hadzichanetse kuhorera. Mukoma ndakabva ndamuti do not worry. Saka zvatava kungoita pano, iwewe kuti unge uchipodza mwoyo wako. Unoziva here kuti munhukadzi akangogara arevenge cheating yemunhu wake, then mwoyo wake unobva watopora. Akabva ati sure, I have never cheated before because this was like a first relationship. Ndikati iwe ukangomuchita ka1, you are going to forget it for the rest of your life. Akabva ati if you say so, but please do not tell anyone kuti this is what we did. Ndikabva ndati paripo chimama. Ndokubva ndatotora munhu ndikabva ndatomugadzika pamakombo. Nesu uyo tikabva tatotanga kutonakidzwa paya, tikasika bonde redu. But unfortunately
ndainge ndisinawo kana maprotector ndainge ndiinawo, because I never expected kuti izvi ndo zvainge zvichazoitika. So ndakati ndarara naye paya ndokubva vazochata vakaenda kuhoneymoon. But vari kuhoneymoon manje, that was when she texted me akati I'm really worried. Ndikati why are you worried? Akabva ati amen also feeling yandiri kungonzwa, ndiri kungofila gibberish. Ndikati ameno. So when she came back after about a month and something, ndopa akabva azonditumidzira picture. So akanditumidzira picture repreg test, ndikatoona kuti munhu uyu atova nepamuviri. Ndikati congratulations zvakaita. Akabva ati I am worried and I am confused. I think kuti maybe mwana uyu ndewako. Should I keep the baby? Ndikabva ndati yeah, keep the baby. So mwana uyu akazozvarwa zvake, mwana musikana. But when I look at her, akanyanyisa kufanana like too much kufanana na amai vake. But I think panic similarity when I looked at her and when I look at my mom. Vanenge vakada kuita kufanana, but not that much zvekuti zvinobva zvatomakisa. Like kune munhu anoziva amai vangu, kana akaona mwana iye immediately angakwanisa kuona kuti mai ava mwana uyu anenge muzukuru kwavo. So my mom does not stay in the same area where this woman and her husband are staying. So this is my own story mukomanashi. Handizivi kuti secret iyi inini nemukadzi uyu tichaichengeta kusvika rini. Hakusi kunzi tinodanana, zvinhuwo zvakangoitika spontaneously ipapo pacho because of her heartbreak. So I don't know what am I supposed to do. Should I wait for her cue kana kuti ininiwo ndinge ndichitora that initiative yekuti ndinge ndichimuudza kuti aiwaka iwewo kana uchiti mwana uyu ndewangu handei kuDNA, then after that tinobva tazviita sei? That is the thing that I ask myself kuti alright, let's say if we go kumaDNA, obviously mwana akabuda achinzi ndewangu, then after that what do we do? Ndinokumbirawo kubvunza kubva kune vedare renyu kuti kana zvikanzi mwana uyu ndewangu tinenge toita sei? What do we do? Ndoramba here ndichizomuchengeta like in secret? So far I've been trying to do that. Ndinotoziva kuti pamwedzi ndine mari yandinomupa each and every month for the upkeep of our baby, but handizivi kuti until when will we be doing all of this stuff. Apa mwana atova nebirth certificate, so birth certificate iri surname yacho ndeya this guy who is not a biological father. Saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Naimi zvazvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. Yo, strange things they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So inini mukoma zvakaitika kwandiri ndezvekudai so. Pane pamwe pandakatorota, ndakarota sekuru vangu ndichitoratidzwa kuhope kuti vakaromba sei. Saka hope idzi ndakatoita nguva yakareba ndichingodzirota. So zvandaiwanzokurota ndezvekudai, ndairota sekuru vangu vachitori mukomana wechidiki vachifamba. Sekuru vangu ava vainge vachishanda mupurazi vachidriva matractor. So vakabva vazodzingwa basa, so vakabva vazoenda kune imwe n'anga iyaya yakabva yazovapa mushonga wekuti vange vachidzoswa pabasa, but mushonga iwoyo wakabva wazopanduka. At that time pavakatora mushonga iwoyo wekuti vange vachidzoswa pabasa, vainge vachigara nemudzimai wavo wekutanga. Ndokubva vazomuudza mudzimai wavo wekutanga, but vainge vasina mwana vose naivavo gogo. So gogo ava pavakazoziva kuti sekuru vainge vawana umwe musikana wavainge vakamitisa vanova vari gogo vedu. So gogo vaya vekutanga vakabva vazoita jealous. Zvavakazoita ndezvekudai, vakabva vazonotora chikwama chiya icho chainge chichigara kamudzi kacho ikako kainge kachinzi ndo kachaita kuti vange vachizoshandapo papurazi ipapo zvekare nekuzofarirwa nemurungu. Gogo ndokubva vazotora kachikwama kaya vakabva vabata mushonga uya, even though
sekuru vainge vakavaudza kuti vaisafanira kuti vange vachibata chikwama cheche, saka kuzonobata kwavakazoita chikwama, then kamudzi kaya kakabva kazoshanduka kakabva kazova nyoka. Nanhasi uno nyoka iyi ichiri mumudzinza medu ende inonetsa zvisingaiti. Kuvanasikana inokonzeresa kuti vanasikana vange vachingoita pamuviri but vasingakwanisi kubata vana, because nyoka iyi inouya ichibva yaputsa icho chinenge chava kutanga kuumbika, then inobva yazodya ichinwa zvekare neropa racho. Mwedzi woga woga vanasikana vemudzinza vanoti kana vakaenda kumaperiods iyo inenge ichiuya ichivateverera ichinanzva ichivananzva kusika rudzi kwavo, ichivananzva ropa ravo riri kunguva yavo. Saka nyoka iyi ndakatoratidzwa mugomo macho mainogara zvekare nemubako macho umo mainogara, uye ndakarakidzwa zvimwe zvinhu izvo zvainge zvoshandisiwa nagogo vedu avo vakazobereka vana baba vedu nanatete. Saka ivowo vakabva vazouyawo nezvavainge vainazvo zvavakabva nazvo kumusha kwavo, vakabva vazotanga kushandidzana nasekuru. Instead yekuti vange vachizokurudzira sekuru kuti vange vachirasa zvinhu izvozvo, vakabva vatowedzera pazvinhu zvainge zvapanduka panyoka iya yasekuru. So vision yacho yandakarakidzwa, ndakaona mbiya kwedu uko hanzi kune mbiya painge pari pamusha pasekuru, hanzi pane mbiya yainge iripo, but mbiya iyi hanzi yakachererwa pachivanze, then ndokubva vazodzvara muti. Nanhasi muti uyu uriko watokura, muti wemuorange. Then ndikabva ndaratidzwa zvekare mimwe micheka iyi inonzi iriko kubako, but yainge iri micheka iya inoshandiswa nevanhu vanoita zvemashavi, but ivo sekuru manje vakabva vazoita mashavi acho ekutengera. So ndakati ndaratidzwa zvinhu zvose izvi ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichinamata. So ndakatanga ndichanamatira dzinza rose, but mweya wakabva wazotaura zvekare neni ukabva wati pari zvino ndiri kufanira kuti ndinge ndichizvinamatira ndoga. Mind you, at that time ndainge ndatombopinda mumarelationships akawanda, but chaingondinetsa ndechekuti pavakadzi vose avo vandainge ndagara navo hakuna kana umwe zvake ainge achimboratidzawo masaini ekuti munhu abatirawo pamuviri. Then sehanzvadzi dzangu dzaingopindawo futi mumarelationships, munhu obva atoti ava nepamuviri, tobva tatoti Mwari makanaka, nekuzivawo kuti kwedu ndonyaya iriko, vanhu vari kutadza kuita vana. So tainge totongotiwo uyo anenge anzi ava nepamuviri, tobva tatocelebrata. Mufunge henyu kucelebrata kumitiswa kwehanzvadzi, hanzvadzi isina kana chainenge yakambobvisirwa, mototi Mwari makanaka. That is how desperate as a family we have become. So ininiwo ndakati ndonamata, then ndakabva ndazonzwa mweya uchiti pari zvino ndiri kufanira kuti ndinge ndichimbozvinamatira pachangu, nekuti hondo dzacho dzakakurisa. Truly speaking, ndakanamata ndikabva ndatsanya mazuva acho awo andakapiwa kuti ndinge ndichitsanya. Ndo pandakabva ndazosangana nemukadzi wangu wandigere naye pari zvino, and I'm really thankful for my wife, because munhu anondibatsira pakunamata, and most of the times kunyange ndikanzwa kuti ndakaneta, iye anotondimutsa kuti mukai tinamate, because muvision macho ndakaudzwa kuti each and every day then ndinofanira kuti ndinge ndichimuka, ndinomuka na2 am, nekuti hanzi zvinhu zvacho izvo zvainge zviri zvasekuru nagogo, zvinhu izvozvo hanzi ndopa zvinenge zvava nejinja manje rekushanda. Hanzi zvinowanzo kumuka somewhere kuma1 am, by 2 am zvinenge zvava muhit zvichifamba, nyokawo inenge ichifamba ichiita bonde nesu isusu vakomana vakazvarwa mudzinza rekwedu. Then zvimwe zvekare izvo zvakazounzwa nagogo mudzinza zvinenge zvichifamba futi zvichiti yamwa ropa, saka zvinowanzo kuita basa raro kuma2 am, nekuti sekuru nagogo pavainge vachiri vapenyu, pavaizobuda vachienda kunoroya vaiwanzokubuda kuma2 am, but vaiwanzotanga kugadzirira samwe kuma1 am. Saka 2 am mukoma
each and every day ndinofanira kuti ndinge ndichimuka ndichinamata, kunyange zvikanzi ndinenge ndakaneta nekuda kwebasa iro randinoshanda, but I'm thankful kuti mudzimai wacho wandakawana anondimutsa, anotoseta alarm ya2 am tobva tatomuka paya tobva tatanga kunamata. Mazuva ekutanga ndichangobva mukuroora, mudzimai wangu aigara achindiudza kuti aingoona umwe mukadzi but aiwanzokumuona masikati, so aiti mukadzi uyu hanzi dzimwe nguva aiti kana akarara then aibva angofila kuti pane munhu akamudongorera pahwindo, then aibva azotarira kudai obva atoona kuti pahwindo panenge pakamira muchembere kana kuti umwe mudhara. So inini I just suspect kuti vanhu ava vaainge achirota vainge vari sekuru vangu nagogo vangu, because those are the people vacho vandakaratidzwawo mumweya kuti ndo vanhu vakaunza urombwa mudzinza rekwedu kani kunotamburwa. But kana ndikazvitarisa inini nekudawo kwekuti ndava kunamata, I can see kuti ndinenge ndava nani, unlike most of my relatives. The reason as to why ndakanzi as for now ndimbovasiya, it is because ivo manje mukuzofamba vari kuudzwa kuti kune machira emidzimu, saka machira awa ndo avava kuda kurwidzana navo kuti vange vachimawana machira iwayo. But chavasingazivi ndechekuti haasi machira emidzimu, but midzimu yacho yakatoita zvekutotengerwa, mashavi ekutengerwa, saka it's like vava kutoda kutonotsvakana nazvo zvikwambo izvi kuti zvinge zvichinyatsokudzoswa mumusha. So ndakaudzwa kuti nekuda kwekuti ivo vaomesa mwoyo yavo ende vakaramba kuteerera izwi raMwari, ndakanzi ndinge ndichimbovasiya mbichana ndisazova includa mumaprayers angu. Saka zvaizvezvi ndinongozvinamatira inini, ndozvinamatira nemudzimai wangu nemwana wedu. That is all that I pray for each and every night, asking for protection. Kana tikaita mazuva aya ekuti tinoita sekunge tinenge tichizvinzwira nungo, unotonzwa so panze panenge potanga kufamba, unotonzwa kuti panenge paine munhu anenge achifamba panze. Munhu anenge achifamba panze anenge aine mamwe mafootsteps ekuti akatsika kudai unotonzwa kuti ya kunyange imba mazen'e anenge achitodairira. So those are the spiritual encounters that me and my wife face. Zvekare ndiyo testimony yangu iyo yandinayo mukoma. Please post it for me. I've been following your channel for a very long time. Uye ndinonzwira tsitsi kune avo vachiri vakarasika. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Hey, pakaipa hanzi ndiyo spiritual encounter yangu iyo. Hey, ngatitaurei navo mucomment section.